Ngoya baba. Nobudele moyo kule jeje. Si. Mufana mutanga mamononzwa. Mai mwana ndinokuda. Mamononzwa. Tikika. Tene bea gara 5-star mashani. Ayo gara 5-star mashani boys. 5-star mashani. Amula imba yacho amoni. 5-star. Kick size bit. That. Bomelo. 5-star. Ayo babe, is this look about 5-star? Onyebe. Zokuzeta kuita makwikwi oratsa batu kana zvedu pata mawani. Woma yoti Carlos. Carlos green. Carlos. Wasn't follow it and don't bring my follower. Cause past name my panel nigga boys and girls. Mweze. But nya yangu. Ilipa nyoshun inonzitweka. Tweka. Nyoshun inonzitweka. Nyoshun inonzitweka. Azichienda ku church. Church and send on church on yasopinda guys, but we are looking for a church to go. But mazana tukumona matira mumba zvedu. Say we can raise this way, yeah. You want to tell yeah. Je l'ai déjà fait. Acho dele. Logo. Par. Lo fai fai. Gente, já está um cano, se dá. Não interessa lá, gente, feliz no batul. Onde? Mas ela deve jogar se tá na village. San fendere. Ci sono cose. So qua na cani. Io vedo tutto questo che stiamo facendo. It's nice. Watch us style. Nasu ya dombo shawa. Asitete pa dombo shawa. Mangoma tichikava. Auzendri kuvava. Ngikava kava. Kava sazondibvunza kuti hindawa. Cosa non Muda lepo. Ndio viziki bo. Sasa wapundu tende voice. Hapana, asina maki. Deny. We wanna auto to the fullest. That's it. Family this. Anzirora. Dorora guys. Dorora. Antaze kurora. Cause mwe wangu wese rangu akatova unorora. Ulengende. And Maloti. Just wanna say congratulations.
Autorora. Yazini. Udah babe. Antupo. Ina nungo jike. Ana Spragga. Aku vou te chamar de I usually don't eat my love sometimes. What is it? That's wearing my comments, guys. My fear. Ukupenza kanga kuwanda kanga chiteka kuyakawanda so manje. But takumaverenga manje kutanga nawo. Aniya. Lero live yedu abeteze. Awedzile. Wauzi komanya marina zishibe. Wauzi bro. Ow! Nenze tweka. Ruwani hapa. YouTube. Gawa ina nuna hii. Really? Goma nyuma nani? Wacha. Fianza le sala. Tugona gungoni etan. Some lima issues. Kaninga noro ak. Tuzo taronzi monjiro. But akadzi. I beat men. Akadzi akakosha zvekuti akada kuburuba ndo akadzi. Muparadzi, musakadzi, kana chiro akadzi. Hana nyadzi. Ndogara neflu guys, flu yangu haitopere. Kutovhakara form 3. Yo, wana wekutopera. Wacha. Maida zi baba kani. Amana bro. Ngida zi. Ataka kula mlara. Same thing, ataka kula tupo vanomuka. Oyo. Mugida zi pai mwana wese ka ari kuzviziva here kuti kune Autobase baba. Ega Autobase kambani yangu yema ice cream ngane mabega jiji. Oyo. Kambani yedari. Yes aya. But anyaya ngeripo dasita mbuya zukaudza kuti atine kumanyowara tikavharobudisa nezuro rinonzi tweka. Ripa YouTube. Ya takatonomhanya izvezvi baba. Waizi. Yeah. Keep on pushing, my brother. Watch your style. One shit. Oyo, dari. Wadaze mkomo. Wadipo mungu. Wakadzoke. Ndiripo ngoma ndada tobuda. Ndakakuona to pane rimwe kuti weekend ta aushamira. Chimwari mara vasumira. Aiwa ndikunakirwa mawesimona zvikunakidza. Bro, serious. Bo maida sei kumuchabatikire azvicharini kuda. Ndobatika but next week apa ndobatika. Aiwa chaubatike mwongo. Ndobatika timbo plana something. Zvekuzoona tani nguva. Tichingotaura nyaya iyi. Tichingoverekera ise. Haizvo zvakumeka sense. Pepe zvazvameka sense hazvigona sazvasvika patiri kuda. But we have to do it. Aiwa. Boda. Watch. But King of Hearts. King of Hearts varipera. Smart for you. I was sleeping about go blush watch Stella. Basi better say alila KTC Jota Liki wagwadi Shabibi wagwade. Go shege yasebe. Watch. So the woman one said I'm going to do my guests to change. And Obviously. Oyo madam warukanda magifts. Zvuda. Rosetta Rudo. Kaka.
Hadi. Mapedza nini mapedza. Spragga. What I said, what DJ Dashman? That's it, brother. Vanhu vari paiko network inenge yanetsa. Network yangu ndio yakadhakwa ndio kufenda. Network kuleza. This is Wi-Fi. Wagwan Spragga. Wagwan there. Dashman. Ni safe mwangu dazi. Mnazoma nditirawe mwangu awani nguwa. Uda witroi taura nini? Dashman ndiyo mashoko festival. Dashman mungita rini kudhanzi renyu. Aenda kuti inonzi Mboko Festival. But takuda zidare festival makwetika meno kuti muchatiitira rini. Ngati muda kuti manager vadzifambire vapo kuti munotandadza kupedza. Vanopedza. Vanopedza ndozvino. Ese. King of Hearts vari pabeauty. King of Hearts network inenge Madiko wacha. King of Hearts ari kupiwa. Aduda. Kati wadzose. Alo. Mwari ndinazobvunza kuti handidare guru zvakavari kumuka rini. Rojija. Zvacho. Hatizvizivi izvozvo zvokuzoti modhareta Kana kuti opereta kana kuti opereta. Unenge uchitosii. Sokuziya denominator. Numeric. Wacha. wacha styler. Senseless. Ukaza wote chakrabadex, watati muradex bubakex. Anazo huo. Agora vai special yote. Muradex. Dadi art the vibe. Azgo Spragga soja lava Bulgari. Akatibuka. Akati daudiko. Anazo ngumo. Parece bro. Wadzoka Joseph. Wadzoka Joseph bro. Wala wazupere. No. Kuno kutoka zvoperera kafarao. Agwa kaderera but kuno kutoka zvoperera. Pere. Zvoperera. Hausi kudzika kadetweki bawari. Bana. Yadziva. Bavaro, ase bombs labda. Monzalbo. Watch. Bombs labda. Parece que patini. Abadinda akula. Akula la kulesha hapo. Watch. Jobo yariri bro. Aljangua mama ninabatika. This week ba.
dobatika tazobatika Momo. Video bao andira ruda. kaparwa kwa pachuro kwara paziso rikwara bdikika manzi trick ari kupedza. Yo, I appreciate guys, I respect guys. Yo, Dari, hari gandiri kubate mu WhatsApp. Aizite chakoba kutaura baize basimbisa. Watch. Tokwidza va ladies eh. Don't do that. Eh. Ndisikushida